Makadi mama. Pangu makadiwa munhu waMwari. Ayo ndikuzviona zviri kufamba here. Zvona zvinomira zvakanaka munhu waMwari. Zvinomira zvakanaka. Baba. Zviri kufamba here. Aiwa zvinofamba zvakanaka prophet. Alright, regai tigone kubatsira. Tuone. Apa ndikuedza kurowa bhazi apa. Ndikuloda bhazi. Chokwadi prophet. City Warren Park. Chokwadi prophet. Ikombe yenye here baba. Ikombe yangu baba. But pane imwe ina driver. Imene imwe asi driver ane yake. Chokwadi baba. Saka ndichipedza nemita akuda kuti bhazi rifaye. Ndizvo baba. Mazvinzwa ka? Ndazvinzwa baba. Kusungwa nemapurisa kwese kumire. Ndazvinzwa baba. But ndine era ndoda kungogadzirisa iwana. Baba. Mune vana vangani? Ndine 2. Mama? Ndine 3. Makamboita wenyu mwana? Chokwadi munhu waMwari. You don't need to tell me zvenyu. Maonero andoita akanyanya. Ko Trish ndeni? Trish ndo wandakaita nababa. Okay. Totenda munhu waMwari totenda. Ayo, don't worry. Toda kutanga tarapa Trish. Amen. Because Trish ane ma-problems ekurwara. Chokwadi munhu waMwari. Toda kuti zvimuitire zvakanaka. Chokwadi. Achabatwa zvirwere zvimwe zvisiri right ari mudiki. Chokwadi anonzwa musana nemakumbo zvirwere zvavanhu vakuru. Chokwadi munhu waMwari. Asatopfuura 13 years here Trish. Ane 13. 13. Tawa rakaindibate chaipo mama. Rakaindibate chaipo. Mambo batwa mafibroids here. Anditori nako kafibroid kadiki. Ndoka makabatwa? Kadiki. Kadiki. Mukuda mumwe mwana here? Ndachida mumwe mwana prophet. Chokwadi amen. Amen man of God. But mudana anombonetsera nyaya yemwana. Chokwadi man of God. Chokwadi maita yenyu munhu waMwari. Saidoni phone mic mara. Auna mvira wakatry here kunze mudara. Ndambotry prophet. Bva zvadini? Zvaramba. Ipapa ndo pandozodira mudhara God. Nokuti Mwari zvaanozoita anogadzirira munhu saizvo. So I will tell you papa. Your wife does not have any problem. The fibroid has nothing to do with your... Ndakatoenda kumadoctor too akati hazvina mhosva. Chokwadi. But you have a low sperm count. Mazvinzwa? Batsiriwe munhu waMwari. Saka instead yekuenda kunotraya kunze muchiti ndikuedza because uye hazi kuita takuudzai dambudziko. Batsiriwe prophet. Zvino zvamakamboedza kunze zvikaramba avombonoedzawo here? Kana prophet. Maita yenyu man of God. Toti kana zvaramba baba vakanoedzawo mai voedzawoka. Hazviite. Saka varume sei musingamirire nguva? Imi ndimi munobvumidzwa chete kunonyang'anya. Aiwa, Sabhuku Vharai Zip. Now ndaisa my blessings. Thank you baba. Regai ndivanamatere muite vana. Thank you baba. Uyaitoni pana pamesa. Batanai maoko toni. Thank you, my Father, in the name of Jesus. Bless you. It's done. In Jesus' wonderful name I have prayed. Amen. It's done.